Yeah. 15 mwana mugoni vari pamushini wakisindini after rumidzi waindisiya ndakadaro ndichiti ndinokuda asi dzaingove naro ndakaperera iwe waindibata chibharo mwoyo wangu shuti wako waitondaiti unondida ndakadaro fanika maipo auna one color uneopa kunge rainbow baby wazondita akafanika lebo uchanifunga zvako kana waita step baby chaunoda chaicho nachishaya zvekuramba chikunyengerera maya usisandidenda tibaya baby chaunoda chaicho nachishaya zvekuramba chikunyengerera maya usisandidenda tibaya zverudo izvi mumwe wangu wotosimba mumunda mangu vamwe kavakurima kuti tichavatetse iwe waitopika ndichiti ndinokuda kandaitovimba inhamo here yaita undifuratire kwauri mudiwa ndodaka undirangarire zvandakakutadzira undikanganwire tambisa nguva haidzoke kumashure bebi chaunoda chaicho nachishaya zvekuramba chikunyengerera maya usisandidenda tibaya bebi chaunoda chaicho nachishaya zvekuramba chikunyengerera maya usisandidenda tibaya baby ndini ndakakastaperera only baby zaunoda ndokutengera ndokuitira zvese zvaunoda baba mumwoyo mako ndakabuda ndaitoda kukupfekedza ring ini ndaita king waita queen kazi tinozvifunza chandakatadza inini kumashure taifara uchinditihani bebi chaunoda chaicho nachishaya zvekuramba chikunyengerera maya usisandidenda tibaya baby chaunoda chaicho nachishaya zvekuramba chikunyengerera maya usisandidenda tibaya after rumidzi waindisiya ndakadaro ndichiti ndinokuda asi dzaingove naro ndakaperera iwe waindibata chibharo mwoyo wangu shuti wako waitondaiti unondida ndakadaro fanika maipo auna one color uneopa kunge rainbow baby wazondita akafanika lebo uchanifunga zvako kana waita step baby chaunoda chaicho nachishaya zvekuramba chikunyengerera maya usisandidenda tibaya baby chaunoda chaicho nachishaya zvekuramba chikunyengerera maya usisandidenda tibaya